kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakuti akukutendai netsigurisa muri kuchipa tukona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare mukaona Zim News Beat yabuda munzvimbo yeHarare muziva kuti kwaenderwa ikoko kune dambudziko kana kuti kune matambudziko aita kuti vanhu vasvike ipapo muzuva ranhasi tambobuda takananga kunzvimbo yeMurewa kune chikoro chinonzi icho Muchinjike Primary School kwatadaidzwa nevabereki kuti imbouyaiwo tikuudzei kuti kubva svondo rapera vana pavavhura zvikoro vavo vana vepachikoro ichi havana kutanga kuenda kuchikoro nedambudziko resatanism rakatanga gore rapera asi vari kuti gore rino ndipo pazvatanga kuita wese vana vari kungodonha vachimanifesta mitutu iri kungobuda isingapere mabhaketsi nemabhaketsi vari kuti ivo kurumana hakusi kupera zvakare rega tinzwe vamwe vabereki vatinavo pano kuti ndezvipi zvakavaratidza kuti vana vavo vapindwa nesatanism. Satanism iyi iri kunzi yakatangwa nevana here kana kuti vamwe vevadzidzisi vari pachikoro apa. Mama vandakamira navo pano vari kuchema kana kuti vari kunyunyuta zvikuru pamusoro pedambudziko resatanism ratora vana vazhinji vari kuti ivo inini ndine vana vangu vaviri vakanga vatopedza chikoro paprimary iyi vatoendawo kumaupper schools vazukuru vavo vashanu vakanga vachiri paprimary iyi vakaafektwa zvakare nesatanism iyi rega tinzwe kuti ndezvipi zvavakanotisa kana kuti zvavakaona zvakatanga kuitika pavana vavo kuti vazoziva kuti aiwa iyi satanism yapinda pavana. Nai mama vana 7 tongoti vese vana venyu vasukuru nevana venyu 7 zvanga zvakadii makaziva sei kuti apa pane honye yapinda? Dambudziko iri rakandiafekta zvakanyanya. Mwana wangu abva paprimary paMuchinjike aenda kune chimwe chikoro akatanga kurwara ari koko akunyora matest achibva adzoswa kumba zvakatoita kuti agare gore rese kuti anyore aende kuchikoro ndichimurapisa. Mwana chini ndiri kunzwa kupera simba ndiri kunzwa kuneta achiti ndiri kurota ndichidhonzwa ndichirota ndichinzi uya unwe ropa iri. Mwana aingotaura zviroto zvinoenderana nezvatazoona chiitiko chiripo pazuva ranhasi. Zvakare mumwe wacho aingoita the same thing. Pamwe mwana akuwara kunyora matest akatotadza pa level yake akatoita absent achinzwa musoro achinzwa kuneta ndisingazivi kuti chipuka chinonzi satanism. Pandakazokutsikana pano pachikoro vana vakumanifesta vakutaura mazita evana vangu mumwe akatopedza vese vari 2 vakapedza chikoro zvinova zvakaita kuti vabve kuchikoro kwavari kwandikutofonera kuti huyai kunomurapwe. Mumwe wacho ndichimuti huyu mwakauya nezuro mwasvika manje ndiri kunzwa kurwadziwa zvakanyanya. 3/4 yevana vane satanism vana vasikana. Zvava vana vasikana kana mhepo yavabata vanenge vasingazivi munoziva chinhu chinonzi mwana musikana chinhu chinorwadza. Mwana achizvonyongoka nedumbu mwana asingazivi kuti ndakapfeka here kana kuti handina mwana asikana. Saka ndiri kuona zviri kunyanya kutidzimbira zvakanyanya. Taikumbirawo vanogona kutibatsira kuti chipuka ichi chiuya vanobatsirana nambuya vatakapuhwa vari kutibatsire zvipere nekuti nyangwe staff ikanzi chanyanya kutirwadza nechekuti staff ndo iri kumenshonwa nemazita ayo nevana. Saka staff uyu kana munhu akachinja pachikoro dambudziko harina kupera. Tiri kukumbira kuti ministry kana hurumende ipindire nemadzimambo vanoona tsika nemagariro kuti vatibatsiridze pachiitiko chinonzi satanism munzvimbo dzatigere. Ndanzwa mama muchingotaura zvevana vakumaupper schools ko vari kuprimary 5 ndezvipi zvamakatanga kuona zvaikuratidza kuti vana vagarwa nesatanism? Kamuzukuru kangu kakaenda kunomhanya kamene kumafinals kwavakaenda kunomhanya kamhanya hanzi kakari panumber 1 ndobva aifa ungokavha gepu rake kuti ari panumber 1 but tatozonzwa kuti anominatwa zita rake nemunhu akanga ainitiata mukati akati kanyasha kamwana kanhingi nekazita kungotaura ndini ndakasaka kuti asaende panumber 1 ndakatomupfeka zvangu ndakamugara. Saka dhiboni resatanism rinobuda richitaura ende rinotonge richitotaura zvokuti unorealiza zvava zviri mumashure nemwana wangu achigara naye mumba. Kana mwana wangu aita bhuli mwana wangu angomutuma mwana kungorwara kwacho kuneta kupera simba mwana musikana kungodzenzereka so satanism ichinhu chinorwadza paupenyu nekuti tiri kuona kuti vana vedu vari kupidzwa mune chakaipa mwana kungomberereka mwana kungomhanya kunzi mwana wako wakati mwana wako area yakati wamutuma hanizvo zvaanoita dhimoni chatomubata pese pese ungonzwa kunzi mwana ari pakati zvinova zvinodisturba upenyu hwevana vedu vese. Ende nyaya yeECDB unonzwa kuti mwana ane satanism ari kutikwa nestaff iri kuinitiata satanism. Mwana anopuhwa chinhu kuchikoro mubereka handizivi mwana unzi apuhwa uniform anouya akabata bhutsu dzechikoro uniform zviripo zviri kutaurwa pachikoro vana vari kumanifesta vachidaro uniform dziri kuuya pachikoro kunzi dzaipuhwa vanhu nezvipfeko nezvekudya
tiri kukumbira kubatsirwa kuti kana vana vauya kuchikoro vabva kunesu vabereki chetakavapa malanchi kana kubikirwa bhodhoro yechikoro ravanodya kuti staff 1 inopa mwana muclass uniform kana boots mubereki wake asingazivi. Zvakaoma sei mama toziva kuti kare kare kwainzi mwana ndiwe community, mwana ndiwe nharaunda. Kana mwana ari kuchikoro anonzi iye mwana akachengetedzeka ane mubereki wake mudzidzisi. Zvineko zvino kana vadzidzisi vacho vava zvikara kuvana zvakakomera sei mimi sevabereki Nyakotombori? Ipapo handikwanise kupatsanangura, ndiri kunzwa kurwadziwa zvakanyanya because mudzidzisi murairidzi ende ukatarisa padzidzisi staff yedu iyoyo vana vavo vanenge vasipo vachinisheta vana vedu isusu vemunharaunda. Saka zvinhu zvekutirwadza zvakanyanya. Tachikumbira ministry neutungamiriri kuti batsire zvakanyanya. Sambuya vauyava kuti betsera dambudziko kuti ripere. Tine staff iri kuramba kubatsirwa iri mumba vakazvivharirira. Tine staff iri kurongedza usiku kuma 1 usiku vachitiza vasingadi kubatsirwa naambuya kuti vazoticha vana vedu vakachena. Isu vabereki tiri kuchenurwa nezvitendero zvedu kuti vana vedu vauye kuno vakachena kuti tibatsiridzwe, asi staff yechikoro iri kuramba but ndiyo iri kuinitiata vana vedu. Tiri kunzwa kurwadziwa zvakanyanya. Nanzwa vamwe vachitoti hatikwanise kuti tichenurwe naambuya because ambuya vanoita zvechivanhu, zvitendero zvedu hazvibvumidzi. Ipo zvinhu kana kuti zviri kunyanyonetsa pachikoro zviri kunongedzera vadzidzisi vacho zvakare ndivo vamwe chetewo vari kuti isusu zvitendero zvedu hazvitibvumidzi. Imimi sevabereki marongei movasiya here vadzidzisi ava vakadaro kana kuti nderipi danho ramati iri ndo ratakutora kuti chikoro chicheneswe? Isu tati sevabereki tasungana kuti mudzidzisi asina kuchenurwa haapinde muklasi nekuti anenge asina aine hunye hwaainawo haangatichi mwana. Toda kuti mudzidzisi tasunga kudai kuti achenurwa ndiye achapinda muklasi. But kavanengiramba nditi dzimba dzemadzidzisi idzi dziri mukati mechikoro hazviafekti here vamwe vana manje kana kuti mamwe vadzidzisi vavanosangana navo kunze vabva havo muklasi vakachenurwa neava vasina kuchenurwa vanosangana paukama hwavo ngoti madima mukasei mudzidzisi ningi, madima mukasei mudzidzisi ningi. Hazvizokanganise here vachenurwa? Zvinovakanganisa kana asimba aripo, zvinovakanganisa. Saka secommunity tasunga chisungo chekuti vanotobva pachikoro posara vakachena chete. Saka iko zvino mashoko enyu amungade kana kuti kupa vamwe vabereki vachiri kutoramba. Tanzwa kuti kune vamwe vabereki vari kutoti aiwa hakuna chinhu chinonzi satanism, vachiri kuramba izvezvi kuti hakuna chinhu chakadaro. Ndiye kuti kudii? Ini ndiri kutoda kuvapa dzidziso yekuti ngavauye nevana vabatsirwe. Satanism iriko. Ini ndine mhuri yakainitiatwa musatanism. Ndine vana vekusekondari vekuapa neprimary vasukuru wangu. Satanism iriko. Ngavauye vabatsirwe vana vaende kuchikoro. Vana vakurasikirwa nedzidzo neupenyu hwavo vaone kuronga ravo remangwana rakanaka. Ndanzwa kuti kubva vavhure paprimary apa vana vasati vatanga kuya kuchikoro nenyaya idzodzi dziri kunetsa idzi. Sevabereki muri kumbobatsira here vana iko zvino kuti vachidzidza vari kumba zvavo? Tati chivabatsira. Isati tine magroups atati chivabatsira sekwedu kuarea kwedu kuvillage tati chitovabatsira vachienda manyero vachibatsiridzwa maererano nekuti vari grade 1 ari grade 1 tati chivabatsira. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Ndizive kana paine zvimwe zvamungade kutaura takanangana nenyaya iri kuitika pamuchinjike. Ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya kuti kana dai zvaibvira handizive kuti zvinobatsiridzwa sei. Zvinhu zvemumhepo. Chinhu chinonzi mwana wangu orarama nenyoka. Kuti mwana wangu onzi ari kurarama nenyoka ari mwana musikana. Mwana wangu ozotadza futi kupinda mumereji yake yakasununguka achinzi anga achirara nechipuka chetisingazivi chemusango. Ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya. Dambudziko remusatanism tiri kuti pasi naro. Tatenda. Imi mama makambofamba here ndanzwa kuti vana 7 maingoona zvinhu zviri weird zvaitika pavari. Makambofambawo here sevabereki kuti munonzwisisa kuti zvii zviri kuitika pavana? Zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Ndaingototaurira paukama kuti ndiri kubata chinhu chinonzi satanism. Ndakazvibata. Vana vangu vatoko high school wangu ndakazvibata. Ndikachinja mwana wangu muhigh school yemunomamurehwa ndikamisa nzvimbo yaari. Yatobva nhasi akachiuya kuzobatsirwa. Mumwe akatosedza nzvimbo yevamutoko kuenda kuchikoro akadzoka kuya kuzodini kuzobatsirwa futi nezuro. Asi takachingozvibata tichika kuzvitaura because zvinonzi hazvina chaputa wananga munhu unoenda kujeri. Saka satanism yaitoibata kuti iri pachikoro apa pavakabva? Taizvibata. Zvinhu zvakabva kuchikoro vana vakachiwa vachitorwa njere dzavo vachipinzwa musatanism vachishandiswa senyoka vachiitwa sei vana. Aiwa, maita basa mama, tinotenda. Tatenda mwanangu. Mama, mukanditsanangurirewo kuti kunzvimbo kwatiri kunonzi kupi? Tiri kwaMurewa.
tasvika pachikoro iko zvinotombomera edu kudoma nezita chatiri kunzwa kuti satanism yatekeshera paprimary school. Imi mune mwana akaafekteka here kana kuti muzukuru zvakamira sei? Ini ndine mwana akaafektwa nesatanism ari grade 2, mukomana muzukuru wangu, mwana wangu musikana. Saka mwana uyu haana hake zvaakaita, but mwana aingofarirwa nemudzidzisi. Saka achifarirwa nemudzidzisi achibva anzi uriyo mutupo mumwe chete neni soso. Saka mwana akazota achiuya kumba, mwana ane dambudziko remututu. Anga achibuda mututu kana usiku zviya akarara aingobuda mututu chero masikati. Akangomira pakangoita kazuva chete obva atanga kutobuda mututu. Okay, nanzwa muchiti atogara ane dambudziko rake. Saka chakazokupai kuti muzive kuti mwana afektwa nesatanism ndechipi? No, it's not like kuti agara aine dambudziko remututu. Tanga ipapa. Totanga manje kuti akatotanga kutobuda mututu. I think like it's last year kusvika gore rine ndo patatanga kuona dambudziko rake remututu. Saka tatisingazivi kuti mwana kune zviriko kuchikoro. Saka zvazoitawo kuti Mwari vakapindirawo ndobva zvarefilika, ndobva taona kuti pane zvakaitika kuchikoro. Behavior change tozoti vana kana vapinzwa munhau dzesatanism idzi, mwana anogona kutanga kuchinja maitiro aaita. Besides mututu, pane zvimwe here zvamaona kuti muzukuru wangu uyu izvi aisazviita asi kuti zvinoitwa nemwana grade 2 here kana kuti pane zviri kuitika pari? Pane zvanga zvichiitika. Ndandichiona kuti like kana kumutuma chaiko anga ava stubborn mweya yekuti anga kamunhu kadiki, but maitiro acho anga achiita manje. Kana ukamutuma anoita zvaanoda, anogona kutadza kuenda. Kana kuti ukamutaudza zviya anokudayira zvimwe zvinhu zvisirizvo zvauri kumubvunza. Kana kuti ukamutuma something, unogona kutomutuma chinhu kana umuti ndipe mechisi kumba, anogona kupinda mumba unotora mechisi oyo akaabata oyo okubvunza kuti manditume, atokanganwa kuti ndakabata mechisi mumaoko. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvacho zvandaona kuti zvange zvatichinjei paari since last year. Since last year sezvamataura mama, pane here matanho amakambotorawo sambuya kana kuti sevabereki vemwana kuti zviri kuitwa nemwana wedu izvi, ustubborn, kubuda mututu nezvimwe zvakasiyana siyana, ngatimbofambirei nhau idzi tinzwe kuti chii chiri kuitika pamwana? Like peustubborn ndakangofunga kuti anofunga mwana anenge achikura, saka anenge achiita achichinja macharacters. Pamututu ini ndakangoti kurwara kunongowanika nekuti saka ini ndakatoti sekuru vake baba wamai vake vaimbobudawo mututu. Saka handina kwandakambenge ndafamba kuenda, ndakangoti mwana ngatimusvinire malemoni mumhuno, anogona kuita zviri right, tomutsvagirawo zvimwe zvimahebs zvaanga achingoshandisa. Saka tisati tafunga kuti pane zvakaitika pamwana until tazoudzwa nagogo nezuro kuti mwana akanga atoinitiatwa musatanism. Tisati tasvika kuna gogo, gogo vasati vauya musati mavadaidza, chii chakatanga kuitika pamwana kuchikoro kunoku? Akangomanifesta here? Chii chakazoitika kuti muzozoti aiwa iyi satanism yapinda pavana? Not my grandson. But zvakaitika kune mumwe mwana. Saka mwana uyu akangotanga, it's like zvakatangira kuassembly, mateachers nevamwe vastaff yechikoro. Saka zvakangotanga uyu cleaner wepachikoro ndiye akatanga kungobatwawo nemweya sevanhu vanonamata chipostori. Saka ane zvaakataura kuti maticha kavari panapa ngatinamate, kana tichinamatisa ngatidai ngatidai. Saka maticha vanoda kuzvitora serious, but iye uyu cleaner uyu ainominata mazita evanhu. Zvakazoita kuti mwana azotanga kumanifesta, azoendwa naye kuchechi kupi kwemapostori kuya. Saka mwana akazonotanga kumanifesta ariko kuchechi kuya kusvika zvazouya nekumba, vazonzwa mazita akutaurwa zvaakupinza kuti nyaya yacho ndo yakanga yatonyaya. Saka vakabva vatanga kufamba nemwana wavo, vaona zvakange zvaakuita pamwana, kuti mwana akanga akungomhanya achidonha achiburitsa ropa rakawanda. Aiti kana akamhanya zviya aizopedzisira adonha oburitsa ropa rakawanda achirutsa. Saka ndo zvakazoita kuti vachitanga manje kunyatsochechuka kuti panapa there is something happening. Saka after that kune this other lady teacher vakanga ari mabest friends nemumwe teacher wachona ari kunzi ndiye ari kuinitiate vana. Saka mwana wake akabva atanga ofuti kuti ase kutotanga kutomhanya sezviri kuita musikana achidonhawo achirutsa ropa saizvozvo. Nanzwa muchitaura imimi kuti mwana aimanifesta achitaura zvakasiyana siyana. Kunzwa kwenyu mimi zvainzi aitaura kuti kudii?
inini handina kunzwa but ndakatozvionera but aitonominata mazita ematicha kuti isusu tiri ningi naningi naningi tiri kuita zvakati tiri kudaro paraningi ndisi takauraya ningi kwatakabva takauraya ningi achitotaura nemazita kuti ndakanga ndiri kuchikoro kwakati ndikaita zvakati ndikabva kuchikoro kwakati ndikaenda kwakati ndikaita zvakati of which ticha ava tinovaziva kuti vakanga vari pane chimwe chikoro chiri padhuze nepedu is muwadhi medu imomo saka its like vakadzingwa pachikoro apa ndobva vaenda pane chimwe chikoro semodhi ndobva vadzingwa futi varidzirwa ngoma ndobva vaenda pane chimwe chikoro saka before vauya pedu panapa vanonzi vakaenda pazvikoro 3 but zviri musemodhi saka pedu panapa ndepechi4 pavange vari but still isusu takanga sina kuziva kuti dambudziko rakanga riri kuprevious school cause tiri like next door schools hatina kuziva kuti dambudziko ranga riri kuchikoroku raikonzereswa nemunhu auya pano ehe saka takatozozviziva manje zvatanga kuti vana vanga vakutanga kumanifesta vachingomhanya vachirutsa ropa saka vaitsanangura here kuti patinopinzwa mune zvesatanism izvi ndezvipi zvavanoita because tozoti vamwe vanobva kuti ini ndakatanga ndaniswa ropa ndakapiwa swit seaya magrade 2 vanotanga kupiwa zvinhu zvavanofarira apa ndingataura hangu but this is second hand information like ndakanzwa mwana achinzi aiti iye akatanga kuona nyoka ichibuda mugumbo make achigeza saka ndo paakabva atanga kudi kumhanya zviya achiti atize nyoka iyai saka aiti akamhanya akatarisa uku nyoka yaiona yaakuku akamhanya ne the other side oiona yaakupi yaikoko futi akamhanya neuku oiona yaikoko saka zvinhu zvaizoita kuti aite semunhu uya aita dzungu obva azopedzisira adonera pasi otanga kurutsa ropa ndazonzwa muchiti gogo pakazodaidzwa gogo kuti vagadzire chikoro chicheneswe iko zvino process iyo manga muripo here kubva musi wekutanga takanga tiripo kubva musi wekutanga sevabereki takazoronga takagara pasi neSDC nevabereki tikaronga kuti ngatitsvage mubatsiri auya aite sei achenese chikoro saka ndobva tatenderana ndobva tabhadhara mari dzatakabhadhara mubatsiri akashedzwa akauya panzvimbo mubatsiri akasvika akatanga kuita basa rake kukashedzwawo vemutemo yese kunofanirwa zvese zvinofanirwa kuitwa zvemutemo zvakaitwa kuti mubatsiri anga aripo then mubatsiri akauya akatanga kubatsira vanhu achibatsira vana vamwe vainzi vakapiwa hembe vamwe saka kune maticha akanga akatoinishetwa akatoti wandei asi vakainishetwa vasingazivi nekuda kwokuti aingonzi I like your bead ndokumbirwa mabhidzi ako ndimbopfeka otopiwa mabhidzi otomupa mabhidzi ayai opfeka semunhu uya ango admire chinhu kana apfeka aizodzokawo kudzosera then inenge yato something else like nyoka kana kuti chimwe chinhu saka vamwewo vaiti ndakakumbirwa maketeni pakumupa maketeni pakuzoadzora ndo paakadzoka atone satanism vamwewo vana vakapiwa mauniforms kunzi vana vangu havachakwana mauniforms saka hako mauniform unodi unopfeka saka ndokupinda kwakaita satanism muvana vamwe vainzi vaipiwa mabhiskits kuchikoro hanzi ane ropa pakati vamwe vaigirwa maswitsi madam vaigona kubika chibage voya nacho kuchikoro kuzopawa nayo chikoro saka nofunga I think ndokudi kupinda kwavaiita ningirikine nesatanism yavo muvana saka mbuya vari kupedzisa basa nhasi here kana kuti vane mamwe mazuva vachishanda pachikoro mbuya vataura kuti vari kupedzisa basa nhasi nekuti vanenge vane 4 days ne 5 days vari panapa saka pakauya vemutemo mwana achimanifesta vemutemo vakambenge vada kuti hazvisirizvo then mwana akazongouya like mapurisa akauya mwana asipo atoenda kumba kwavo anogara distant kubva pachikoro saka mwana uya zvakazongomubata ari ikoko ndokubva amhanya kudzoka kupi kuchikoro mapurisa akanga aripo mwana akamanifesta achitema mahwindo emba yaticha achitaura kuti ndiri kuda kuburitsa nyoka yangu iri pasi pemubhedha aitaura zvakawanda achitema mahwindo saka vemutemo vakatotadzawo navo kumubata mwana wacho but isusu secommunity taakuziva kuti mwana uyu kana amhanya akadai so tinofanirwa kumubatsira sei vakamhanya vakanomubata vakazomubatsira vemutemo vakanga vakuda kuti tomutora toenda naye tikati musunge munhu anopenga zviitezvi mwana ngaasari kana mati mukutakura mwana then tinofanirwa kuenda tese saka mwana vakazomusiya nezuro akazobatsirwa nagogo akaita right nemusikana wachona futi zvakange zvambotanga futi nezuro kuti akamboda futi kutanga kumhanya achidaro akatomhanya kumhanyisa vamwe medhem nebanga of which medhem ava varimo mukati mekuinitiata vana saka akavamhanyisa nebanga medhem vayo vakazomhanya vakanopotera kupi kuna mbuya vakazobatsirwawo zvavo
vataura kuti ini ndakanga ndakapinda so saka iko zvino pamaticha ese ari kudongwa nemazita vachiripo here pachikoro kana kuti vamwe vacho vakatotiza kana kuti zviri kufamba sei pamaticha ari kudomwa nemazita ndingangoti ring leader wacho anova ndiye madam uyu akabva angoenda but pese pataitaura kuti tiri kuda kutsvaga mubatsiri chichi iye wachona aitotikurudzira kuti itai but kana makutsvaga mubatsiri ari neutral tikamubvunza kuti munhu ari neutral ndiye akaita sei haana kukwanisa kutidadaira akati but pamunenge muchiita zvinhu zvenyu ndofanirwa kunge ndiri ndofanirwa kunge ndiripo of which ane maagents ake muschool yard within the school yard vari kuti kana tine zvatiri kuita vanenge vachitomufonera kuti iye zvinezvi taapakati iye zvinezvi taapakati saka munhu uya wekuti aigona kutotifonera achiti munofunga kuti handisi kuziva kuti nhasi makagara meeting munofunga kuti handisi kuziva kuti nhasi muri kuti zvakati saka the day ratakati mubatsiri ari kuuya akati ndiri kutouyawo nenewo ndikuda kutocheneswa ndakatowana nzvimbo chichi asi ndofanirwa kutsiya ndachena saka day ratakazoti tifone kuti timuudze kuti mubatsiri ari kuuya haana kuzobatika panzvimbo of which ane kwaakanga atowana nzvimbo yekuti achienda kunoticha muwadi medu muno akanga atowana nzvimbo but nzvimbo iyoyo manje toda kungotenda Mwari kuti vakangorivhila kuti zvingobuda pachena asati asvika ikoko mwana akabva amanifesta kuchikoro kwaari kuenda ikoko mwana akabva angomanifesta achitaura kuti munhu ari kuuya panapa akamira so saka vachitozosvika uko vakatosvika kwatoone notisi yekunzi aiwa madam imbomirai tangai manopedza nyaya dzenyu saka izvinezvi vari kumba vasati vawana basa saka mashoko enyu kune vamwe vabereki izvezvo vakatononoka kunotisa kuti mwana wavo ajoiniswa satanism kana kuti vamwe vacho vasati vatozviziva kuti mwana wavo ajoiniswa satanism zvichida vamwe vanoswera kumabasa vaone nguva nevana vavo kana kuti nevazukuru vavo mashoko enyu amukade kuvapa takatarisana nenhau dzekuchengetedzwa kwevana ndekuchikudii inini chandikuda hangu kungokurudzira kune vamwe vabereki ndechekuti chinhu ichi chinhu chataurika nguva yareba vamwe vachizvinzwa but kusvika padhei ratiri nhasi rinei vanhu vachiona mwana achimanifesta kunotoone vamwe vari kutoramba kuti hakuna zvakadaro ivo varidzi vevana ndo vari kuitisa vana kuti vaite saizvozvo saka inini ndoda kungokurudzira kuna vabereki kuti kana dai ukaona mwana womumwe achirwara kana kuti achitambudzika just take his shoes wopfeka iwewo bhutsu dzemubereki wake kuti unzwa kuti dziri kushinya sei wozonyatsotora dambudziko iroro woriita rako wonyatsonzwa kuti saka amai ava pain yavo iri kusvika papi kwete kuti ungotanga kujaja kuti ndo vari kuitisa mwana iwe usati wazviona saka inini ndiri kuda kuti ndingoti kune vamwe vabereki we are not for judge we are not here to judge kana uchingoona mwana umwe munhu achitambudzika tora dambudziko uriite rako uye vabereki kana tikange tanzwa kuti kune zvakati zviri kuitika tanga waverifya nyaya usati wamhanya kunoiparidzira kana kuti usati watanga kujaja munhu kuti munhu yakamira zvakati ndokurudzira yangu kune vabereki aiwa maita basa gogo tinotenda nekutiudzawo maziviro enyu pamusoro penyaya yesatanism yanetsa pachikoro thank you baba chikoro chasviba kaichi chikoro chasviba chamanangu hachichambonzwisisika baichi nemamiriro azvanga zvakaita acho neizvo zvaasati aziva kuti chokwadi chii zvazvo ndechipi asi takupemba kuti nambuya zvavaiya kuzotibatsira tararamika kana pane zvinhu zvichazoiwo mberi asi pari zvino aiwa tiri kumbofema mhepo imi mamune muzukuru here anga ari pachikoro ndinaye ari kuECDB manje hana kubatwa here nedambudziko resatanism iri dambudziko iroro ranga rada kunzvenzvera nekuti takatozopinda naye mumatare macho imomo mbuya vaona zvavakaona bhozi madam vachangu vachinetsera vanga vachinetsera kuti mwana wakangoita sekumuchiva vomupa chiro vakamupa chiro zvezve atojoina imi muzukuru wenyu akapiwa chii muzukuru vaita zvezve kuti kana itime yelanchi vaimupa chikafu vakamutora vomupa chikafu saka ndo maitira zvangu zvakaita ivayo musikana here kana kuti mukomana musukuru mukomana ndezvipi zvimwe zvinhu zvamama kuona kuti izvi zvazvitwe nemwana ari ECDA zera rake nezvaari kuita hazvisi kuenderana panenge papinda honye pakati pemwana bhozi gepi racho anga ripo ndekuti kuvhunduka anga ari munhu wekuti akangoona kuti anga munhu anoona zvaari kuona kumeso wekutanga kutongovhunduka kana kusada kugara nevamwe pakutamba nevamwe anga achingoita zvake zvaanga chikwa zviri kwiya kuti wanga usikamonzwisa kuti chii chaicho chikuti vanzvimboona kana mamwe avete manheru zvezve agona kungotongopera simba oshazati chaimboti ibuka here chipo nekuti hatanga tisina ruzivo nazvo pane pamuchiri kurangarira here musi wekuti munoti pane musi wandakasvika muzukuru wangu achitoramba kutamba nevamwe kana kuti achiita sei ari kudaidza kana zvimwe zvinhu zvekuti munoti ko muzukuru wangu zvii zvaari kuona ega ega aigona kuti kana akarara zvezvo manheru angona tanga kungotoseka kana tongomuka achiseka zvezvo atongomuka kutanga kutongoenda motomubata ada kubuda panze
saka zvimwe zvezvinhu zvanga zvakutinetsawo chomboenda kana kumachechi kumaprofita kumboona kuti chii chaizvo zviri kuitika ngangoti mweya wakamugara. Mweya waiti kubva kupi? Zvaitauro zvechikoro here kana kuti zvainzi aiwa ane mweya wakewo? Ayo vaingoona vacho vaingoti mweya uri pari, asi kuti tizoti mweya wacho uri kufamba sei, mweya rudzii, hatina zvataigona kuziva. Saka vaizongopuhwa kukundiso yekunzi ita zvakati ita zvakati, wotongotedzera izvozvo, pamwe zvombokamuka zvodzoka futi pekare. Saka danho razotorwa nechikoro here pamwe chete nevabereki kuti aiwa ngatidaidzei mubatsiri anobatsira nharaunda kana kuti chikoro pamwe chete vabereki nevana, makarigamuchira sei? Aiwa takatofara musi takatoronga tiri tese vabereki takatoungana nzvimbo imwe chete vatatoona totsvaga upi kusvika takazokomuniketa neava, takomuniketa neava ndobva tawirirana tese vabereki vataita mudeme kuti tinovatora vauye kuzotichenesera nzvimbo nevana. Saka imimi nemwana mese makatocheneswa? Aiwa isusu tese takatocheneswa, hatina dambudziko zvekuti kuenda kwatiri kutoita uku kutononzwawo dzivamowo, asi kwangu hangu zvinobhiripa kuti zvakapera nekuti takacheneswa. Mwana haachaite zvaaita zvekuti unga ari kuita buka kana kuti chi hazvichaitiki? Baba tatanga nambuya baba tagadzirwa musi wekutanga wachiva tamboramba takamusona kuti tione kuti zvakamira sei. Aiwa hapana chatataona baba rezvino. Tiri kuona kuti vadzidzisi ava imi munenge macheneswa, chikoro chacheneswa, vadzidzisi ava vanogona kusara vari pachikoro ipapo. Vamwe vacho tandonzwa vachiti aiwa ina handidi kucheneswa, chitendero changu hachibvumi. Muchaita sei sevabereki? Sevabereki tichangoita chisungo chekuti kana zvaita mumwe haramba kuti haachadi zvachose, tinogona kuita chisungo chekunyora tsamba yatinogona kuti vote of no confidence, totaura kuti zvichemo zviri pamusoro pemunhu kuministry kuti abve akaende. Saka ndodanho ratanga takamira kuti kana tapedza nambuya iye achazofunga here kuti rekedza ndidzokere kune vamwe ndipinde musisitemu zvakaita vamwe, kana arambisisawo totangire ipapo. Inini pandisiri kunzwisa baba ndepekuti ndanzwa muchiti mwana wenyu muECD vatambotaura navo vanga vachitiwo mwana wavo mugrade 2 vari kutaura zvakare kuti aingopiwawo zviwitsi, aingopiwawo chikafu. Munhu uyu mumwe chete here? Zviri kufamba sei? Zviri kufamba sei pachikoro apa? Anga aisa vamwe vakawanda here musatanism iyi vaaibatsirana navo kutora vamwe vana vevanhu achivajoinisa satanism? Semaonero atakaita isusu anga aito nekagurupu kake kanga ainako. Kana muchiri kuyeuka pakutaura kwazvaita vainzi vangani mugurupu? Mugurupu tainga taibuda tine vanga vari kunyanya kubuda vari 3, asi manje zvakuzoita pahu3 hwavo manje hatichaziva manje kuti nekuti vaibuda vana vachimanifesta vaitaura mamazita emamwe vatanga tisingafungirane nezvavo, asi vana vari kubuda vachivataura. Saka pavakazotaura makazoverenga mukaona nhamba yasvika kuti hai baba kwandiri hamwe handisai kuzinyandaigadzira kuti yakamira sei. Aiwa maita basa baba, tinovimba kuti chikoro chichacheneswa vana vadzokere kupi? Kuzvikoro. Aiwa tese itarisiro yedu kudai pakasawana mumwe anonzi akanzvengwawo anozosara achiparidza kuvana ava, kana kuti vamwe vanavo vasina kupindwa mukati umo vachazodzokera futi vakuda kuti sekurukuruta futi vana vanenge vacheneswa. Saka tomboti ambuya zvavadai izvi pari zvitomboti zviri nani. Aiwa maita basa baba. Aiwa tinotenda hedu nemiwo maita basa nekuuya kwenyu. Baba mukanisanangurirawo maziviro enyu epadambudziko ratasangana naro pachikoro ichi? Ya pachikoro apa pane dambudziko riri kududzwa richinzi rinonzi satanism. Saka satanism zvairi kuita vana vari kuita matambudziko ekudonha, votanga kutaura vachibvunzwa vachingotaura zvavanenge vachitaura, asi zvichiratidza kuti ivo vanenge vasiri kuzati vari kutaura kuti kudii. Vamwewo vanongobva ongomhanya ongobva pamba otanga kungomhanya achibuda achienda kwaari kuenda. Hapana anomboziva kuti mwana ari kuenda kupi, ozongoti uko anenge adonhera, vamwe anenge apera simba aneta, vabereki vozoita zvekutsvaga. Ndo zviri kuitikawo. Vamwewo vana vachingosangana nematambudziko ekuti vamwe vanenge vakunoita madofo kana vanga vachimbogona vachakwanisa kumukilasi muya. Saka ndo zvinhu zvinenge zviri kuitika pachikoro ipapa. Saka zvinenge zviri kuitika kuvana vakati tiri kuona chikoro ichi iprimary school ende nyaya yedambudziko riri kunzi rakatanga gore rakapera. Kune vamwe vana here vakaenda kusekondari zvichida isekondari yechikoro ichochi, kana kuti kune mamwe masekondari akatenderedza nzvimbo ino yamunonzwa kuti mwana wenyu akabva pachikoro paya akasvika kana kuti ari kumanifesta achitaura maticha aakasiya kuprimary school?
hongu variko vana. Zvazvinoita ndezvekuti vanhu vari kuti gore rakapera. Chikonzero chiri kuita kuti vati gore rakapera ndechekuti ndo pari kuratidza kuti pazvinenge zvakazonyanya kuda kunoti budei kuti ndo situation iripo. Nekuti zvichitanga vabereki havana kukwanisa kunzwisisa kuti mwana zvaari kuuya kana kuti aine ropa pa uniform everyday chichiri kumboitika. Unongoti pamwe mututu mwana ari kupota achibuda pai mututu. Asi zvinhu zvimwe zvezvinhu zvaingoitika pakugara kwaita vana. Saka variko vamwe vakusekondari vari kuratidza kuti vakanga vatogara vainitiatwa kudhara musatanism iyoyoyo. Saka vamwe vachoni vari kutozobva kusekondari kuya vachiuya voskorwara kana kuti vanenge vachimhanya vachisikotaura kana kuti ndiri kuda kuenda kunotora nyoka yangu. Apa anenge achitopinda muschool yard yeprimary achitosopinda kana kune imwe imba yaanenge aida kutoenda yemumwe ticha. Saka vanhu ivavavo variko vakadaro vakusekondari but vakabva kuprimary. Vachitsanangura mhepo iyi iri pavana vanombotsanangura here kuti chii chinenge chakaita kuti maticha asarudze kutora mwana iyi? Hongu zvakawanda zvavanotsanangura. Zvimwe zvacho zvinoratidza kuti maticha iwayo anotanga nekuita kunge vayemura chimwe chinhu. Angave kuti mwana iye anogona stereki kana kuti mwana iyeye anogona kunge achigona kana kuti toti netball zvakanyanya, ane chipo chaanenge ainacho, kana kuti mumwe anogona kunge aine hunhu hunenge hwayemurwa naticha uya. Saka akanga adaro aibva amupa something kuti kana kuti seuniform iyi haichakwaniwe nemwana wangu enda akonopfeka zvisina kana approval yeparent, kana kuti anongoti no mabhisiketsi aya oivana muita sei mudye. Saka ipapo ndo pari kuratidza kuti ndo matorero avanenge vachiita vana vaivai. Vobva vatora vana vaivai, vamwe vobva vasotorwa pfungwa, vamwe vachitotaura kuti inini ndakatorwa pfungwa. That is vana vai pavanenge vakuita sei vakutaura vakabatwa nemhepo iyaya kuti ndaida pfungwa dzake, ndaida kuzipa mwana wangu, ndaida hunhu hwake hwakanaka stereki, zvichingotaurika zvakaita sei zvakadaro izvozvo. Saka sekomiti ndinovimba kuti muri mukomiti inomirira maparents, pane here zvamati maronga kana kuti zvamakaronga sofa kuti vana vasara vasati vabudirwa nemhepo dzacho muri kuda kuzoita sei navo? Marongero akaita komiti yakagara pasi nevabereki. Vabereki vakawirirana kuti aiwa, nyaya iri panapa ndeyekuti ngatitsvagei mubetseri anogona kutibatsira dambudziko rataanaro. Dambudziko iroro ratsvagwa, raonekwa, vabereki vakataura nabhozhongora, ndiye akafonera kunzi tibatsirei kuno kuti aita problem. Ndokubva vatipa nhamba dzevamugogova vakatipa. Saka gogo vaye vakati vari kuuya vari kuita inonzi cleansing. Cleansing yavo ivo vaitaura kuti vanenge vachirapa mwana aine mubereki wake. Saka gogo vari kurapa. Saka vakangoti vana vese vanofanira kupinda. Ivo vanenge vachiita zviya zvekusikana kuti anga agara ainishietwa ndeupi, zvinhu zvabuda ipapo, kana kuti anga asati ainishietwa ndeupi, vopiwa mishonga yavanenge vachizoshandisa vana vaivai kuti anga asati abatwa asabatwe nazvo, akabatwa nazvo zvipere kwaari. Hongu. Asi takatarisa nhau dzesatanism kazhinji dzinowanzoitika kumaticha anenge ari pamaboarding schools kunyanya. Mudzidzisi uyu sekuziva kwenyu akambodzidzisa here kuzvikoro zvatingati maboarding schools? Mudzidzisi uyu history yedu yataanayo anga ari kuratidza kuti ndiye anenge anga ari main wacho. Haana kuratidza kuti akamboenda maboarding schools, but ane maschools aaidzidza but aaidzidzisa. Asi mumaschools imomo mabviri ake ese aibva anetsana nevamwe, woita sekunge pasisagarikiki zvakanaka kana kuita kunge adzinganiswa achingonzi uyu haaite kunge ari panapa. Saka mudzidzisi iyeye ndiye mwe nomudzidzisi akazenge auya. Paakauya iye ndakazoti azofushunura futi zvakawanda zvakazoita kuti vamweni vadzidzisi anga aripo anga ane makore agarisa ari ipapo, zvizotanga kuzobudawo futi kuti ane zvake zvaanga ainazvo zvavanga vachishanda nazvo vese vakadaro. Saka ndinoona sekuti maticha iwayo like semumwe wacho ari kuedza kubuda pachikoro ichochi, ari kuratidza kuti anga ane nguva yakareba ari pachikoro chipi ichochi, anga ane makore tofunga kuma 30 something years achigara ipapo.
plus nditicha yaingogara pamba ipapo anga asingaendeende kumaholidays, anga asingachero maholidays akasvika haaende, anenge aringoripo pachikoro ndopaaingogara ipapo. Saka kurudziro yamungade kupa ndeyekuti kudii kune vamwe maparents iko zvino ane vana vekuti havasi kuziva chii chiri kuitika. Semumwe mubereki watambotaurana achiti mwana wangu akangotanga kumisbehave asi ndaisaziva kuti chii chiri kuitika paari. Kurudziro yamungade kupa kumaparents takatarisana nedambudziko iri ndeyekuti kudii? Kurudziro yandinopa kumaparents ndeyekuti dai zvanga zvagona mwana ngaaedze kudzidziswa kumba kuti usangotambira zvinhu zvese zvese zvaunenge wapiwa, nekuti zviri kuratidza kuti pazvinotanga zvizhinji zvacho pane chine mhenge chaita kutambidzanwa nemunhu anenge achiinitiata kumwana. Zvobva futi pakuti dai chaigona kutoita chikumbiro futi even kuministry, kumatichers, kuti vasave nemvumo yekuti vanongoti mwana womunhu oichi, mwana womunhu oichi, without the approval yekuti parent iri kuziva kuti ndozviri kuda kuita sei, ndozviri kuitika. Saka icho chiritori chikumbiro kuti dai zvabvira zvagona kufamba saizvozvo, ende zvakare zvinoratidza kuti vanhu ava vanenge vari protected, matichers anenge ari protected, nekuti iyi nyaya yesatanism hatina kwatinogona kuenda nayo, kwatinogona kuisungirira nayo munhu, kana kwatinokwanisa kutaura naye tichiti zvakati. So ivo they take that as an advantage. Even kana isusu sekuno tiri kumavillages kuno panotori netime here and there yekuti munombopfuurawo vanhu muarea after some years vachita inonzi cleansing yekuti musha munge muchiita sei, muchichena, but those premises dzepachikoro hadzina anosvika ipapo. Saka since dzisina munhu anenge asvika ipapo, zvoratidza kuti vanhu ava vanogona kuramba vakachengeta vaine zvinhu zvavo, vakazvichengeta vainazvo. Taona vamwe vevadzidzisi vachiramba kuti aiwa ini chitendero changu hachindibvumidzi kuti ndiite zvekucheneswa pachivanhu. Takatarisana nedambudziko iri, zvinoita here kuti dambudziko rawira chikoro iwewe semudzidzisi wati aiwa inini handibvumi kuita izvi nekuti chitendero changu hachindibvumidzi, toti kudii ipanyaya iyoyo? Panyaya iyoyo ritori dambudziko rakanyanya, nekuda kwekuti takazvitarisisa tichizvitarisa sekutaurwa kwazvinenge zvichiita, hongu mudzidzisi anenge achidaro kuti chitendero changu hachiita sei, hachibvumire izvozvo, asi mhepo painenge yabata pavana vanenge vachirwara inenge ichitaura mudzidzisi zvochitinetsa isusu kuti chinamato chacho chinenge chiri chitendero, but iwo ndiwe munhu wacho ari kuratidza kuti ari kubatwa nemhepo iyoyo ichitaura kuti unondiziva tinoita zvakati, iri mhepo yesatanism. Saka nyaya iripo ndeyekuti idambudziko hombe, nekuti vadzidzisi vanenge vari protected nemutemo kuti haagone kuti ambunyikidzwe kuti anga achita izvozvo pachivanhu chedu. Asi zviri kuzodzokonozvonetsa ndezvekuti vabereki vachono vari kubva vati ko isusu tingarambe tichingoti vana vaende here, kuti vaende ikoko vanobatwa nemabhinya, satanism iyoyo vanhu ivavo vari kuitisa izvozvo, ivo maticha achoni asingadi kuti anga achicheneswa. Saka iro riri kubva raita dambudziko pakati pematicha nemaparents evana, kuti aiwa apa pane paida kuti pagadziriswe tiwirirana kuti ticha uyu ari right, ticha uyu ari kudzidzisa mwana wangu, nekuti maticha ndo anenge achigara nguva yakareba nevana, period shoma shoma ndoinogara vana nemaparents avo. Saka chitori chichemo kuti dai hurumende yatibatsira ipapo zvakanyanya, yagona kuti iongorore dambudziko iro resatanism. Maita basa baba, tinotenda nekutiudzawo maziviro enyu panyaya iyi. Aiwa, tinotenda nemiwo nekunzwawo zviri kuitika. Maziviro atinoita hapana, takangoona tiri vabereki tadaidzwawo nezviitikowo zvaiitikawo, ndokubva tangonzwawo vabereki svikai muonewo zviri kuitika pazvikoro, ndobva tangosvikawo tichiona zvaiitikawo pachikoro ipapo. Saka taona kudaro nemwana aimhanya achiita zvaaiita akabatwa nemhepo, takangoonawo zvichiitika tichizvionawo nemeso edu. Saka isu taingomirawo sevabereki tichingorwadziwawo nemwana iyeyo, nokuti vana ava vakaita mukomana nemusikana vaimhanya vakabatwa nemhepo iyoyo. Saka vana ava vaitotaura matichers akavaisa mhepo idzodzo. Saka isusu matichers iwayo taitoaziva zvechokwadi. Saka takazongo sevabereki takarwadziwa nazvo, takangogaririrawo tichida kuona kuti tobatsirwawo sei
sezvo tiri vabereki kuti vana vedu vaite sei vadzidze, nokuti mhepo iyi iri kuto pachikoro ipapo ndo panga patori nematicha acho pavanogara. Saka isusu vedu vana tinovaunza seiko kuchikoro pachiitika dambudziko rakadaro, takatongoomerwawo kusvikirawo nanhasi tiri kungofamba tichiuya tichiti tibatsirwe. Saka pakazouya gogo vakauya, gogo ivavo zvechokwadi vari kutibatsira, nokuti tiri kungoonawo zvinhu zviitiko zviri kuitika nematichers akadayira zvinhu zvavo zvavakabata. Gogo avo vaingotibatsira, saka isi tiri kutongotendawo gogo ivavo kuti vasiye vatigadzirisirawo, nokuti matichers ese nhasi vasumuka vachitaura umboo hwavo. Vamwewo varamba vachitanzi isusu makereke edu haite sei haabvumire kuti tibate mishonga, asi ivo vachidzidzisa vana vedu. Saka tangaorwadziwo nematicha iwavo, saka maticha ivavo angosudurutswawo. Saka handisi kuziva kuti maticha aya achangodzorerwa here kana kuti achabviswa mabasa, handiziviwo. Ndo patangomirirawo, ndo zviri kungotirwadzawo, ndo pandangopererawo ipapo. Asi mimi mama mukuda kuti zviitwe sei pamaticha aya? Hainini pamaticha aya taona achiramba, tatoona isusu kuti vakazodzwa. Maita basa mama, ndizive kana mine zvimwe zvamunofunga kuti aiwa izvi ndanga ndazvisirira pakutaura kwangu, uyezve mungaita here nhamba yekuti matichers achona ari kupa vana satanism sekuverenga kwenyu vabereki mangani? Apa ruzivo handina hangu. Vatanyatsoonesesa isusu vakaenda ndimedhem. Tiregere kutaura mazita evanhu. Vatakaonesesa isusu vakaenda mumedhem mumwe chete naticha mumwe chete, ndo vataonawo ivo vachibuda. Vatanyatsoonesesa kuti ndo vakanga vakazodza vana vedu zvechokwadi, ndo vatangoonawo ivavo. Aiwa maita basa mama, tinotenda. Mama, mukanitsanangurira here maziviro amuri kuita dambudziko resatanism rasvika pachikoro ichi? Ya, satanism iripo nekuti vana vari kumanifesta vachitaura, vadzidzisi vepamuchinjike, vadzidzisi vana vari kubva vamhanya vachinopwanya ikokoko vana vacho vese. Saka tine vana vakawandisa, bhozi pane vana vari kunzi vabatwa nesatanism vanosvika 100 handiti vari pasaidi, singaverenge varipo kudhara. Saka isi tachitotyo kuti vana vedu, asi tiri kufara kuti gogo vauya pamwe vanogona kubatsirikana vana vedu vacho. Venyu vacho havana kudomwa here pamhepo iyi? Aiwa havana zvavo, but tiri kungotya nekuti kana patone 100 ka vanogona kutodarika ipapo. Saka muchinzwa vadzidzisi vari kunzi vangani vari kuisa vana munjodzi yakadai? Handichanyatsodziva kuti vanzi vangani, havasi 6. Asi vamwe vachenurwa zvavo, asi pane varamba vari kuti kudii? Vamwe watongofuma vachienda vangotuta marwere avo vakaenda, vamwe watoti hatiite izvozvo. Saka sevabereki muri kunzwa sei? Ende izvezvi nhamba iri kuramba ichikwira yevana vakaiswa musatanism, imimi sevabereki muri kuita sei nazvo zvevanhu vari kuramba kuti vacheneswe nambuya? Sekuona kwedu vanhu varamba kuchenurwa, tangoti vanofana kungobva. Kana vachida vanotanga vapinda kuna ambuya voonekwa naagogo kuti vari sei. Kana pasina vanongona kuti vangaendesa vanotorwawo pasi. Ndanzwa Clerk vachitaura vachiti not Clerk munhu aiklina kuti ndiye akatanga kunziva kana kuti kunzwisisa zvinhu zvaitika pachikoro apa. Imimi sevabereki munhu uyu muchamubhadhara kusvikawo papi kana kuti muchamutendawo nei? Ndiye akatanga kukuburitsira kuti pane zviri kuitika pachikoro apa. Isusu hatina kutanga kuudzwa nemunhu iyeye. Pane vanhu vamwewo vekumasove ndo vakauya vachitiudza kuti ndo nyaya dzakuitika. Isusu takangoti zvinhu here zvechokwadi, unongo chingoti pamwe kunyeperwa. Saka Clerk vakati zenge vatonzwawo zvatobvawo kuvanhu, ndo patakapesera kuzvinzwa. Ndanzwa muchiti vekumasowe tinoziva kuti vanofamba netsanangudzo. Bhande retsanangudzo raiti kudii panhau yepachikoro chepamuchinjike? Paitonzi pane satanism because painzi pane 6 years ago zvaprofitwa kudhara. Kureva kuti satanism yakatanga kare kare? Ndezvekare because vari kumanifesta vato kusekendari. Vakumanifesta zvepaprimary vanhu vekusekendari. Vamwewo vana, vamwe vakatokanganiswa vari kudzimbawo. Ndozvakaitika. Aiwa maita basa mama nekutipawo maziviro amunoita panyaya iyi. Zvakadaro titakavaka chikoro ichi tichaendera mberi nepurogiramu yataronga kuti ngapaya vanoti chenesa
saka isi akaita contribution yemadhora every village ane mwana kana asina neanodawo kutibatsira chiro zvina business takabatsirwa navanhu vakawanda kuti tidedze munhu auya kuzotichenura apa nedambudziko iri wondi deputy deputy vachibva vatiza ndobva vatora mbatya dzavo pakati peusiku ndobva pazoita anzi senior vanovatedzera vamwe mema vanenge 8 zvino idambudziko rakaoma hatigoni plus kwavari kutransfera vachienda ikoko vari kunouraya futi kwavakabva vachiuya peda apa pari very close to us kune vana vakafa kumashure kwedu kwetikunzwa kwainzi vaikonzereswa nadeputy header zvizii zvekumboseka zvechokwadi zviri kupupurwa nevanhu vemunharaunda ino nekuti ward 4 ino yakakura kai maschools vakawanda iyo chonje yetiri kutaura iyo inonzani matena chimhoga chipi nozvinwa zvese saka mukurumbira uyu wanyanya ministry ngaione zvekuita nestafu yakadai chokwadi yoshiro yedu sevabereki. Saka pane vari kubatwa nemweya apa pavasara vangani mamuchiti 8 handiti varipo izvezvi panzvimbo vangani vasara ezvinezvi ndasiya kune mumwe staff yandonaita mudungwe because isi tazofanaliza tatiri kupedzerwa nguva nestaff tiri kuziya chii zvainge tinoita kwemakore asi kutoda ngaro pasatere vari kutiza usikwa saka tazoona vachiita mudungo vachipinda imomo saka ndanisati ndapinda hangu ikoko asi varipo vatotaura tiri kuti iyo ministry kana Zimbabwe chaiyoka yaone chekuita nevanhu varipo watini handitobvume handidi handitobvume handitodi asi uri kuda kuticha mwana muklasi asi ichenuro chete yekuti chero kwamarirange chiro chipi vapinda masviri ende uyu mwana ari kutaura mwana ezvinezvi mwana iye akangotanga kana zvikangoda kutanga munomona chimhanya chikudakana nepapapa akavesera achimhanya kubatana kana zibanga nezitambo ranenge akasungwa zichenere makumbo achimhanya ubva asvika kusvika paza imba yemunhu waanenge akanangana naye ndipe nyoka yangu ndipe mukadzi wangu une age group iri kuprimary level saka inorwadza mama ndambonzwa vamwe pawanga vachitaura vanga vachiti hanzi vari kubuda ropa riri kubuda pai anorutsa zvekutorutsa mubhaketi kudai zvakaoma kuita zvekurutsa mubhaketi mwana achirutsa ropa mubhaketi kuita zvekurutsa mubhaketi saka zvakaoma akano mwana aita zvikamutanga omanya muofisi muna head mistress unovaruma opazara ropa pesa mwana watumwa mukabhodi kunotora kana chiwe chika dustboard kana kuti choko zinyoka ririmo pachikora apo mwana iye utanga kudaro pamukamani papo kumuunganirwa nematicha mwana 20 minutes 30 minutes achikuda mututu motiri hakuna satanism woti ndapumwa uroyi ndo zviripo apa zvawese zvabata futi nesecondary zvakaoma zvabata nesekondari vana vakusekondari vari kutaurwa saka zvinhu zvachitekeshera nzvimbo ino yes naswera musoro iwe ndikuti zvefunzikira nguva yakataurwa mwana wamubvano wangu but akahana kubatsira vamberi kwacho vakatya kugete vake istaff ticha kusekondari vakaramba nemwana uyu nesu asi mwana akatonumenzwa nambuya wanzi mwana waende wani vasingatombozivi kuti inini nditori pano paporogram muzukuru wangu mwana wangu kwacho wangu kuzontaura kumba uku zvaramba staff yesekondari yese yakataurwa iripo iripa zvakaoma matibatsirawo mazvinzwira emhuri yezimbabwe tiri pano pazim news beat tv madzimai atanga titaura nawo nana baba vari kunyunyuta zvikuru pamusoro pesatanism yatekeshera pachikoro chemuchinjike vachiti ivo iko zvino zano ravakazoronga nesevabereki nderekuti vatsvage mubatsiri anokwanisa kuchenesa chikoro inova iyo process yacho yava kusvika kumagumo muzuva ranhasi chavari kunyunyuta ndechekuti vana ava havanzi paprimary chete kune vamwe vakaenda kumasecondary schools kubva munzvimbo yekwamurehwa chinjike primary school vachienda kune zvimwe zvikoro uko kwavaisvika vachizomanifesta zvavakange vapiwa nevadzidzisi inova iyo satanism yataunganira naso chisangana zvakare pamamwe maprograms anotevera zita ndinonzi Elizabeth Nyengoda utenda Frank akatibatira mushina wedu muzuva ranhasi.